Pamoda pavhara sei kwa? Tunoti vhare ichikwedera kunhingarikiri Kupi? kusvizhira uku kwako. Kunouya navafana vechikoro uku. Haipapa vanhu todi kana kuona kana benzi. Ukoda muvhare imimi, uyai muvhare. Uyai muvhare ndichiunganidza masasa chete muchivhara. Inofanira kuti isvike. Zvinoita titotangira ipapa yana. Vandatoona ndo zvakanaka chaizvo. Totangira kunoku pegi kona pegi yedu inofanira kuti vada kutoita zvokutemwa chaiko. Mai bamunini ndo vamanya kudemusa asi kuti vabahwa nei apa. Vanouya. Nai baba dina maidi. Vakatongwa. Koma amusi manonoka gadheni. Kunonoka taifanira kunge rini? Kukurumidza ndirini? Kurumidza ndi zuro. Zuro. Kutofamba. Pege yenyu zapa irira. Muri sabhuku ere? Iwe. Ndinotora mapurisa sabhuku. Pege yenyu gadheni inotangira apa. Zirova yakadai. Tichienda kupa. Handizvo zvamukuita ndizvo. Gadheni yenyu. Saka mamuchita sekuti pamwe hatiziva zvatiri kuita. Munozodarikira gadheni yababa. Kuba niziva rakapewa gadheni. Iba moshina. Ya. Saka mukaidarikira pamosheni iyo mopinda mabhindikiti. Apa rodhi mai ndiyo yataiti. Dai rodhi yanga yasiyiwa. Because rodhi iyi kai magadheni yenyu iri murodhi. Vale rodhi yemombe hai. Tinongovhara ka mombe dzacho dzinoenda nekuseru. Kwava rurongeya. Isingakurati takazvipa next door tingave inei zvedu. Ora ndapfura nepamba penyu bva pangu paDDF. Ndandauyawo nenyaya yangu yanayo. Muchiri kuenderera mberi neDDF. Haiperi kai handiti kunzi tisu takatopiwa basa reche kusvikira rodhi yapera. Saka mafane mari kanaka. Tisati tapiwa mari dzacho. Titogona kungonyogwa kunzi tongona kungonyorwa chete kunzi takabetsera. Mayopazi guys. Akubvumidzi mafundisi asingagari pasi. Ore mangwana wada makuchechi. Tisina mhuri dzinoda kudla. Tongokukamurira mabagwa atatapiwa. Aiwa. Zvino hakuna kutomira zvakanaka. Munhu wese anofanira kuti apinde pamaprograms anenge auya iwa achinzi vanhu ngavabenefite. Tokwaniswa ipapo. Mema kuti unopopotera kansela. Wozi kansela ndiye unonyora vanhu vanofanira vachishanda. Ndafuna imba pako nchikutsvaka. Nenyaya yekuti tiwane zviuvu here. Dakuti utsire mukadzi wako. Tsira mukadzi wako nabapamera. Yamuri kuita kuseri kwagadheni kwangu nabapamera ngazvipere izvezvi. Mofira maoko evanhu mukati zvisina basa. Zvamuri kuita kuseri kwagadheni kwangu nabapamera ngazvipere. Mukadzi wako zvauri kuseri kwagadheni kwangu nabapamera. Handidi kuzviona futi. Taurai kanyaya kwaitike. Iwe hauzvizivi. Usatasa kuti hausi kuziva zvamuri kuita kuseri kwagadheni. Ndatokuudzai nhasi. Unozviziva here kuti nyaya iri kutaurwa iyi inyaya yatagara chinetsana kumba ndaikuudza ndichikuudza kuti kugadheni kwako kwandongoti ndingobva kubasa ndinongoona uchingoti ndandiri kugadheni. Ndikangouya haumbowani nguva neni unochingoti kugadheni. Ndaenda kugadheni. Ndakatombotaura ndikamuudza kuti mimba yekamwana akati katinako kaka haisi yangu. Ndakamuudza. Iyo ngavende kana zvakada kumakomo uko nabapamera uko. Kuona zvamakukonzeresa. Kukonzeresa chi? Kwakutaurwa nyaya yemimba. Zviri kubva papi zviri kubva. Ndati imimi siyanai nenyaya imwe munabapamera. Nyaya zvamuri kuita kuseri kugadheni kwangu asi kundifadza. Sakuri watopedza. Watopedza handi. Nezuro ndakusangana nemere. Handakuona nezuro ndikakutsiura nezuro. Ndakutsira murume nyaripo. Nyaya iyo wagona sawira nekuti inini pandaigara ndichimuudza nhau aiti inini ndiri kumupomedzera. Saka iwewe wagona wauya uri eyewitness yangu. Anoitira kumwe uko ngaende kumwe uko. Sawira wandifadza. Chero apa pasina zvikuchekurira tichinda ndaitombofunga kuti dai ndaenda kwatina chimugabe. Kwamugabe ndakazoona kuti zvikwana mugabe zvepolitics ndinyatsozvihwisisa kai. Zvepolitics ndezvipi? Tichamugabe ndazvo politics. Ndi. Tungo wakauti kwati kwaya mugabe. Munotaurira zvamusingazivi. Aiwa iwe nyarara. Iwe nyarara. Uno yako. Ewe mazheve ane chana checha uritarisa zheve dzangu inotarira chimwana checha. Ewe yakafanana nemi we. Ewe. Amuzvioni. Nekuti vakachongwa vataura makuona sekuti mwana uya ndiye baba Pamela. Ndikutaura kuti baba Pamela ndiye munhu unoziva chimwana chiya. Iwe ndiye unoziva. Vakachongwa zvamakonzera kaizvo. Andina urikuro newe. Andina chakutaura newe
nyaya yakatopera. Ini zvandira kuudza Yakatopera. Taura apa pachina chekuti uchanyanya kutaura. Bozi wapedza. Chero akada kuti asimudze nyaya achienda kupi? Eyewitness yangu ndinayo. Iwe. Ina ndutaura zvoita zviramba chero. Ukana ndatotsiura munhu ngekutanga nekupedzisira ka. Ngazviperi. Tsiura mukadzi wako. Anditi? Aya. Izvo ema inouya pamba pangu apa. Achazi mukadzi wangu ka. Izvo ema inouya pamba pangu apa. Ini ema ikangoya ndiri kusungisa imi nababa Pamela. Ndima vanhu vari kuchera vhu kuseri kwegadheni kwangu. Ndakaona amai nezuro vachichera vhu kuseri kwegadheni kwangu. Baba Pamela kusera zuro ndikavatsiura. Iva ndona ndakaona vachera vhu rekudzudzira dzimba. Ana vhu rewaiti ravasa padzimba dzako vaze. Ivhu rangu. Saka nguva yese vakachongwe mamutaura nyaya yekuchera vhu. Hamusi muri kuchera vhu kuseri kwegadheni. Hamuna kuchera ndakuona ini zuro makasakisenga. Ivhu riri kuchera kasi iwai kwakwane nyaya. Ndati musachera imi nababa Pamela ndima ndakaona muchichera ivhu paseri pegadheni pangu nezuro. Baba Pamela vari papa. Vandabvuma izvo Baba Pamela kwamaona. Vandabvuma kuti aiwa ndakakanganisa ngoitawo munhu mukuru. Baba Pamela chacho. Vari kukumbira apologize. Avakachongwe very sorry mwana wamai. Ndakanganisa. Imurira mabukati. Mamusina kutaura vakachongwe. Ipapa nyaya mataura ari mawa baba. Izvezvi mukunditi nini ndiri pfambi. Ndati imi siyanai. Siyanai. Tererai mai. Tererai. Siyanai nekuchera vhu kuseri kwegadheni kwangu. Please. Tichasiya asi nyaya. Ivhu dzvuku riyari ndere paseri pegadheni pangu. Rewhite ramakadzudzura imba riyari. Ndere paseri pegadheni pangu. Ngazvipere. Zvokuita basa izvozvo evhu tazviwa vakachongwa. Asi imi baba imi nyaya iyoyi iyi nyaya mamutiri mudanda kwatinashe mugabe. Saka inini muri kunditi ndinohura kaini ndiri pfambi kaini.